Prophet Tanana chamunyorwa madari reiko vana vesangano chemachema nemi prophet kuti mweya upi wazokupindai uyuyu nekuda kwechigaro chemuchechi ndichikutambirai zvekare pano patirari 263 pano panjange chikuzivisai ma news updates zvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe kana ngo chiri munyowani pano pachane uchandinokumbira ndichekuto subscribe utena on the notification bell kuti kuti pandinodzoka neimwe post uchango uchingozvionera nyando nezvemuzvara nhasi inyaya ya prophet Tanana chamunyorwa avo vane mukurumbira kumandarweni vanozivikanwa nezvekuita zvemaprofesi profesi muchechi asi nyanda nezvemuzvara nhasi profeti avava vaparamura iyo mhosva yemedha vauraya munhu nekuda kwechigaro chemuchechi Prophet Tanana pavabatwa nemapurisa vachinotongwa mhosva yavo vakabvuma ivo kuti vakauraya munhu after vabvuma mhosva yavo vakabva vapiwa 6 years mujeri pap 6 years vabva vabvisirwa 1 year zvikanzi good behavior plaza munhu akuramba mhosva yenyu vabva vanzi chigarai 5 years mujeri but cheche ichiona paunozongobuda inozolidika here chiro wakauraya munhu vanhu vachiziva kuti unouraya vanhu ende unoita zvemedha uchiuraya vanhu nokumburota zvinofuka comment section pamusoro penya ii kwenyu zviriko here uri iwe uri kutunga mhosva iyi unompa makore mangani munhu uyu mujeri auraya munhu nekuda kulida church church ya business ndozvazviri kuzama kureva kuti vauraira munhu kuti vaivo vaite mari nekuda kwechechi nokumburota zvanofunga comment section pamusoro penya